Pikira pa kwandikushura. Aunandipikira. Ukanditi chiure chekare kare. Aunandudza kuti nezuro unoda rumaita kuzwa. Daira kana chikubvunza. Wakadaro. Sandirembera zvaunoziva. Mudzimai wefesi mira uye. Ataura zvikanzi tine chirwere panapa isusu. Hazisi kwachakabva. Saka rundiga chirwere mboshana munhu sekondomu. Andina zvandaiti ngatigara pasi. Gara pasi titaure. Handiti. Gara pasi titaure. Ndasauda ndigira chirwere mubairi. Shwa nhemba dzako manyebera unoita. Ndakakuti kudini zura. Ukaenda kufamba neredhiyo ndikati rodhi yarutaura ine madhaka. Andakudza sezvo. Ukadziona kuti nhemba dzakadaro zera kwete. Unaweza kuziva kuti huyu ukadzana mamaiki uku kuti anibudisira banga andokwazi mamaiki ndizvo anokudza mamaiki enda kubudisa banga. Follow Zim Celebs Official on Facebook, Twitter, and Instagram. Ndaikuperekedza nemota ndichitambura fiwewo ndotokufanira wapedza here izvo ndofana munhu akukwirwa kuenda usina telefoni tanga achimutsa mukadzi changa achimutsa murume wake ndiani saka asatachika. Alright, anga achimutsa murume wake andizvo zvaitaura kugadzira nyaya zvakadaro. Chii chandokutadzira chazha zveni? Chandokutadzira chii? Ndati chii chandokutadzira chazha chandakakutadzira kuti usvike pakudai chii? Izvo zvarendi chaichareseta bhataramba muno. Unotemba kuti mukadzi wangu kwaanoshanda akapiwa mari nechitobhajetawo kuti ndisi mukadzi wangu wakushanda tobatsira. Izvo kushanda kwacho kushiro. Shwa saka wabva panapa every Sunday unoswera wakavharwa nomumwe murume. Every Sunday waibva kuenda kunoswera wakavharwa nomumwe murume. Kanga ndichida kuda newe chiramba panapa. Panozoka wakambondi ngatira ndikaramba kana wakambondibata ndikaramba kumuka. Uripo? Sauti every Sunday waibva kunoswera wakavharwa nomumwe murume. Handiti? Chawakaona pamurume chandisina chii chaanogona chisingagoni chii. Mukadzi akabudza mapirisa ndakuvererekeza audio arwera atosa zvakutowedzera kana chasina makondomu anogara umu napinda bedroom umu toti ashandisa muno because nyaya izvo zvizvi umu ndo maanogara umu ndakazona ari kuseri uko akashanda iwo toti hanzi ndakagara naye pasofa chete hanzi ndakagara naye pamubhedha. Security murungu akauya akati what do you say? Patients always come here. You come to the gate this morning and told me she mustn't come in. I mustn't open for her. She's always come here. Ini chinokusiya pagedhi. Asi wakaona chidzoi handiti? Chidzoi chemurume wakachiona handiti? Masho wandakudza izvozvizvo. Vana vako hamuchasara chingeti mwana. Ndichengenda kujero chinguwa. Handi wazvinzwa? Wazvinzwa ka? Ndakuvaudza vana tangu ndakuvadaidza izvi ndivaudze. Vobva vaenda vakotanga. Kana vazokura achiziva zvaitika. Handi wazvinzwa ka? Pako papera. Wazvinzwa? Handiti zvakadaro inini. Ndakakudza from the word go. Ndinozvibata. Ndingatozvibata nhasi asi ndinozvibata. Handi wazvinzwa? Ndazvibata ndega inini. Zvinhu zvakaza last week but one. Urunzwa? Last week but one. Mamessage ese aikusendera kubva dei rekutanga. Wanzwa? Mamessage ese aikusendera. Ukamza ndoshiya nemunhu. Ndinawo. Ese ndinenge mamessage ese aikusendera. Ndinawo inini. Wazvinzwa? Wazvinzwa? Ndo zvandoita inini. Wazvinzwa? Manzoni dzako dzandasendera izvikazvi nda kuti dzizondibvunzawo mangwana kuti tsano maiva wrong. Saka makumbo veshe ndinokatsvakisa mari yekurapisa 20. Wakani 700 akupa 1000 handiti? Ukatumira mari kumusha handiti?
Saka wakaita sei? This month ukaine story ukati ari kuita aita problem handiti. Angakudza kuti kudii kweye. Every Sunday mbamana vanoswera vasina vaine tsvina muroad yachenge maStreet kid. Mai vachitaura kubasa mai vaenda kunosvira. Iwe ngandataza nenda kaposa naye. Sean, it's alright if you wanna go, it's okay. Maita uzi. Wakumbura Sean kuti agare izvezvi. Dota nekuti 200. Wakumbura Sean izvezvi maita uzi handiti. Wakumbura Sean izvezvi. Handiti. Sean, I want to talk to you. I'm not going to do anything. Miss John, I'm going to die. I know. Sean, just imagine, every Sunday, I pick her up here, ne? Drop her at the place, thinking it's a workplace. I'm dropping her at a boyfriend's house. Just imagine how it feels. Yeah, amen. Tell me how it feels. It's better she do it, I don't know. I don't get involved. She even called me when she's done fucking with the guy. Come and pick me up. I go to the gate. Okay. I pick her up, bring her in the house. It's very painful. Sean, yeah, amen. Yeah, amen. Tell me. If you want to do a thing, you must do alone. Every time. You are a transport. I'm in transport. You see, I know she's working, Musne. I did not budget because the man I was having, you know, it's winter, I'm not working. My brother is very sick. Very, very sick. My mom called me that your brother is dying. The man I was having, I had to send it home. She knows about it. Knowing that she was going to be paid yesterday. You understand what I'm saying? And her money was enough for the rent. We did not pay rent today. Because I told you, I'm going to send this money home. All the money I was having, I'm going to send it home. Your money, when it comes, then we pay rent. She was not working. She was fucking with the guy. Yes, the guy. Then the guy is busy telling her, I see the messages, man. I got a problem. I can't give you money this month. And we are stuck now. Because we're supposed to pay rent. The man, she know I was having money. I used it to send home because I know she was going to be paid yesterday on the 2nd. She was going to have money. And the man she was going to have, it was 1,000 plus. You understand what I'm saying? So I know she was going to pay rent and we left with money for enough electricity. But now, there was no way she never go to work. She was fucking with the guy. Ask her, maybe I'm lying. You can just ask her, Sean. No, you agree. Ask her. Follow Zim Celebs Official on Facebook, Twitter, and Instagram for all your celebrity news, gossip, and Zim current affairs.